Surely, you should be careful about what you say. You know how to bury a man who sings a bell. Zaka tanga no show. Anzo challenge sekuru wan. You know Rwanda. Whoever voted for sekuru wan show. Composer against Murume wa Grace. Saka, why should we talk about Shekumba Trikunika? We have never voted for Joao's Sekuru, and we are never going to vote for someone's husband. We vote for a presidential candidate. João says, Sekuru, the other one says my husband, and the other people are saying a corpse. Why should we have a country that can be played around like that? Kanaari magamba wakafa, wakataka, wachazo fayere magamba kana tukune akafa kani. Kana wakafa wako foterwa, tumbo tanga wako. But why should we relegate our country to those levels? Amazang. Chairman Vajataura Kutiva Nave Munom Zimbabwe Chavaku Kwanisa. Uko na wabereke wachimanya kuno tola birth certificate uzavi kuti vanoda kuti mwana abereke. Varoda kuti awane mabudiro. Kamwana kakuiswa pa passport kane 3 days. Kuitira kuenda ku diaspora kunotsvaka basa. Because muZimbabwe hamuchataurwi nezvebasa. We are having our own degree people. Vari kutengesa majuska. Ende woti zvinhu zviri nomba. Kwakutoenda kunovata nono zviri right. Because ndapiwa chibage pa food for work. Zvanaka zvangu ini. Muri kuzvara vana vari kuroorana vari kuzadza vazukuru haasati ambobairwa zvitu. Iye zvino takurera mwana wedu nemuroora nemuzukuru. That's how the market goes to the money of the open us. And what persuasion do you want to be given? Could you move on? Zimbabwe is now suffering from leadership crisis. Kanazun Jamila, Tinensika, the problem of one, Makatin. Bora rikadyiwa kapteni ndiye anosoriwa na coach wake ndosaka pasuwa akadzingwa asingakavi bhora akadzingirwa timu yake yakudyiwa dyiwa zvino iyi timu yemapotos everywhere. Vana samanyika vanoti tsenzi inogara yatema. Inofanira kugadzira nzira. Kana isina kugadzira nzira, who can be believed to vote for potholes?
swimming pools in every road. And Kanatika Tora was Marasha Para Treason. The Kuta Rondagata and Amote of Nika and Maka combined treason. So, my comrades, that as Chabet said, we talk about another person. I'm talking to you and about you, about your children, about the masses that supported you, about the masses that fed you, about the people that are still suffering because you promised them, but you have not delivered.